pane mashoko ari kuda panguva ino chinokunzi there is a prison break yoitika aiwa kuSt Thomas prison in Marondera kuonekwa kunzi pane maprisoners au escapa au mujere. Sada pane mashoko ari kuda panguva ino chitiko panguva ino choitika munyika yeZimbabwe ndoti bo subscribe like on the bell icon tipina pano pahindo X pana pamudanyoka muchinzi prison break alert. 2 D-class prisoners from St. Thomas prison in Marondera have escaped. The duo with their names undisclosed yet were serving sentence of rape and the other for armed robbery. The daring escape took place immediately after the afternoon visit yesterday, and an internal investigation by officials is underway to determine whether it may be an inside job or a breach in security protocol. Ndoma shwari buda panguva ino kuchonekwa kunzi aiwa security system yenyika yeZimbabwe aiwa panguva ino vanhu voidhauta panoonekwa kunzi aiwa masungwa vaviri after the visit yesterday they escaped jail, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi investigation iri kuitiwa panguva ino pari kudetermina kuda kuona kuti aiwa vari ngori vari kumiswa mukono dzakanga dziri musungwa dzatiza dzikaescapa kana kuti inside job facilitatedwa nevamwe vanhu vari from within. Mashoko ari kuda panguva ino pari kunyatsa kuonekwa kunzi panguva ino panoonekwa kunzi nyika yeZimbabwe iri kustrugula aiwa neeconomic crisis pamwe chete zviri kuonekwa kunzi zviri kuaffecta those jails. Kuri kuonekwa kunzi kumajere kwacho the situation panguva ino iri very very worse. Vanhu kumajere havasi kunyatsa kurarama aiwa zvingayemurika, vari kurarama zvinopisa tsitsi. Panguva ino kunyange vari vasungwa zvinonyatsa kuzikanwa kuti vane right aiwa yekuwana access to the food pamwe chete neconducive environment. Zviitiko zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Mboridze mafunguro enyu mutudi pamusoro pechitiko ichi papinda comment section medu kutidze mafunguro enyu mutudi pamusoro penhau iyi. So subscribe or like, hit on the bell icon.